Vakomana vana majana jeros vobuda pachena vataura masviko kuti vakomana the ruling party ZANU-PF panguva inoi zvatoziva kuti vakaenda kuconference vachiziva kuti aiwa vari kuenda vachiti mutungamiri wenyika yezimbabwe ngaaramba achitonga beyond 2028 vachizonosvika ikoko kuona mutungamiri wenyika aiwa chinodhinaya the offer vanoyachira masviko achiti aiwa vanhu vakomana the ruling party ZANU-PF vane confusion havachazivi kuti votevera ani saka pena masviko amudanyago panapa anokuona machera jeros tiri subscribe like on the bell icon chipina paendo pake anoposta this picture rageneral Chiwenga wabata constitution anyora achiti but kana munhu akagwa achizoita comeback zvakeka but zvaizvino Chiwenga ndiye akabata shamhu ine munhu. Friend sitters, ZANU-PF are so confused at the moment that they don't know which side to take. He has waved the constitution in Mnangagwa's face repeatedly. The general Chiwenga waiver the constitution first these guys havachazivi kuti toramba tiri kuna idi Mnangagwa atazi kuti haana maintentions ekuextenda his term kana kuti touya hedu tosapota hedu vice president president Chiwenga vatoziva kuti aiwa ndiye the expected success vatoziva kuti aiwa zviri pamutemo ndiye anouya achinoreceiva upresident. Mashoko anobuda panapa tona machera jesu vachibuda vachibudisa pachena chiti aiwa these guys izvi panguva inoi confusion yakavaroka, confusion yakabata mind dzavo. Chinotiza mafungiro enyu kudii pamusoro pechitiko ichi. Muna kuma section medu zvano subscribe like zvinotora bell icon.